Maita yenyu adikani tasvika muchikamu chechina tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo tiri kutarisa Rwendo. Mibvunzo iri kubvunzwa, rambai makagara pasi nekuti izvi ndezvemhuri. Unogona kubatsira umwe munhu, unogona kubatsira mhuri yako. Ndiri kuya kuna Baba Hungwe. Baba Hungwe, zvimwe zvamakaonawo mukutsvaga mukuverenga kwamunoita kwakakura-kura uku ndezvipi zvamungade kuti mukande kana kuti zvamungatodawo kubvunza kuti vana chiremba ko izvi zviriko here kana kuti hakuna? Nokuti munoziva kuti kana tichitsvaga zvinhu kana tichiongorora zvinhu pada tinoongorora nepasi riripo, pada tinoona sezvisipo, asi tinoda kuti tipinde pachokwadi. Ndezvipi zvamungade kutaura Baba Hungwe? Mutsvagurudzo ndichitarisana nemunin'ina wangu akachibvunza kuti zvine chekuita here kuti murungu munhu mutema kana kuti ani, zvine chekuita nekuti uri munhukadzi here, zvisina kuti uri chii kana uine chibereko chete, kana uri wechiIndian wechiAsian uri murungu, zvinongoitika. Ndosaka ichinzi World Menopause Day inotobva I think head office yavo iri kuEngland ichibata munhu wese. Wataurazve nenyaya yechikafu, pane zvidyiwa mukutsvagurudzo zvinobatsira sezvanga zvitaurwa nachiremba kuti mabhonzo anosefeka yavanoti osteoporosis ichikonzerwa nenyaya dzechibereko izvozvo. Saka vanhu vanokurudzirwa kunzi vatore macalcium supplement kana kudya zvinhu zvakaita sezviyo zvinenge zvine calcium yakawanda nena vitamin D kuenda pazuva kuti mabhonzo enyu arambe akasimba. Saka pane zvinofanira kuitwa zvichidzidziswa vanhu kuti tinyanye kudzivirira matambudziko anozoitika nenyaya idzodzo. Nechandanga ndichida kukurudzirawo, ndifunga kana kuti wekuministry kana nesu tese kuti kana pakuita zvirwere izvozvo, kukanganisika kwepfungwa, hasha nechivarapi, maprofita vedzin'anga nemhondoro vasazonotsvaga mhepo. Ndo zvimwe zviri kuitwa zvekuti pamwe zvinhu zvamhepo amachembere achi, idzo dziri nyaya dzechibereko. Mashoko makukutu. Regai ndimbouya kwamuri mubvunze mubvunzo tozodzokera zvakare kuchikuva kwedu. Baba wataura zvakanaka kuti dzimwe nguva tinotopumana mumhuri kuti vakaroiwa nanhingi, ndo vambuya mudzimu uye wazodai-dai. Izvo zvichibva panyaya idzodzi dzatiri kutaura idzodzidzi, nekuti dzinewo zvadzinoita mukati meupenyu. Manzwa chiremba achitotaura, mukatasa vanhu vazhinji vemazera eda nevamwe vari paseri kana vari pamberi, munotoona kuti kufamba chaiko pamwe konetsa, kubika sadza chaiko, kumona poto yaimbomonwa nambuya iya pamwe havachagona nekuti mabhonzo ari kuenda achisefekana. Ndoya pamuri asikana. Ndachida kubvunza chiremba kuti stress inoita here kuti munhu asaende kunguva yake, uyezve munhu ane 37 years anotadza here kuenda kunguva yake? Ndizvozvo chiremba vanoupindura. Regai tinzwe mumwe kuti vabva vangotora, tikatora mibvunzo miviri mitatu zvinovaitira nyore pakupindura. Inini ndine mwana wasisi wangu akapedzisira kuenda aine 28 years. Izvo zvaane 3 years asingaendi. Saka sikuziva kuti kutsindira here kana kuti. Uyezve kana uchienda kunguva yako nguva dzese zvinotadzisa here kubereka, sei munhu usingazobereki kana uchienda kunguva? Ndizvozvo vari kutora mibvunzo yenyu. Ndouya kune miyatezvara. Now that tanzwa zvese zvataurika panapa, pane kusanzwanana, kusawirirana pakati pana amai vakunguva yavo. Vasvika panguva yekuti vaguma, pane the same thing futi zvinoita se zvinoitika. Ndachikumbira kuti ndizive kuti zvingaitwe sei, nekuti tese tiri pano tazvinzwa kuti ndo zvinozoitika izvozvo. Zvinokonzeresa kuti especially vana baba topedzisira pambuta kutoona sekuti haisisiri imba asi iyo ichiri imba. Saka ndaida kuti ndingoziva kuti chii chingaitwe ndezvipi zvatingaita kuti tirambe tiri imba panguva imwe chete iyoyo. Mibvunzo yakabata. Ndomboya pauri Zimandara. Tisataenda kuna chiremba? Pane here zvinokwanisa kuitwa kuti udzivirire early menopause kana kuti pane zvinokonzeresa here early menopause? Zvakare ndoda kubvunza kuti kune here mishonga yaunogona
kunwa inoita kuti ukurumidze kusvika pamenopause kana uchida kuti iwo ukurumidze kusvika pamenopause. Uchidirei kumhanyira ikoko? Nekuti pakuteera kunoita vanhu, ndinoziva kune mwe mishonga iriko, vanhu vanonzi imwe mishonga yakati mazuva ako oita mashoma ekutevera, saka munhu anogona kuda kuti rega ndikurumidze kuti ndibva ndangozvi. Regai vambopindura mibvunzo iyoyo ongo. Vanenge vachingobatsirana ikoko kuchikuva kungobatsirana mibvunzo. Zvakanaka vadiwa vatariri. Ndoda kutanga ndatsinzira kuti menopause it's a natural process, kuti zvinhu zvinofana kuitika zvakatotarwa munyama kuti zvinhu zvichaitika. Handiti? Mukaona munhu asingachaendi kuperiod isusu kusainzi kana kuti aguma asati asvika zera re40 inonzi premature menopause kana kuti kuguma ura nguva isati yafanira. Zvinhu zvetinosangana nazvo mumabasa kana kuti mukurarama ritori dambudziko iroro rinoda kuti chiremba aedze kuenda kunovheneka kuti chingava chii chiri kuzvikonzeresa. Kazhinji kacho toshayiwa zvinge zvingori munyama make kuti zvinotongoguma zvakadaro. Munhu iye anenge achida rubatsiro rwekuti akwanise kuzorarama kusvika patime pemenopause achigona kupiwa mishonga inoita kuti akwanise kuendawo kuperiod sevamwe, nekuti mishonga yacho iriko. Nekuti matambudziko anosangana nemadzimai kana aguma zvakafanana nekusefeka kwemabhonzo, zvakafanana nekutadza kuda bonde zvakare, zvakafanana nemahot flashes, zvakafanana nematambudziko ari pabonde, munhu uyu anogona kusangana nawo iye achiri kana ne28 zvakachitaura vatete kuti nemwana wedu ane 28. And yet pa28 ndo nguva yatinoti isusu mudzimai anenge ari papiki peupenyu hwake semudzimai, zvichifambirana nenhau dzebonde, dzereproduction, dzekuita vana, asi iye abva zvangogurwa nepakati nguva isati yadi, nguva isati yafanira. Nyaya yemaperiods tinangana nenyaya yestress zvandambobvunzwa navatete. Cycle yomudzimai inokontrolewa kana kuti inenge yakatariswa nezvinhu zvakawanda. Ndofunga kare muchaenda kuchikoro maticha achabvumidzwa kurohwa, ndo yanga iri nguva yedu isu. Maiti kana musikana umwe aita musikana wakarohwa chaiko aigona kugeza nguva yake isina kukwana, akatombobva kundogeza uko. Kana kuti mukaenda kuchikurubhiko mukandobvunza madzimai vakavharirwa mujeri, vamwe vacho vanongoziva ndatova ne9 months tisina kumboenda kuteera, asi asina urwere hwaanawo. Handitika? Saka zvinhu zvakaita sana stress izvozvo zvinoita indirectly, zvinoaffecta zvinhu zvinokontrola kuti mudzimai akwanise kuenda kuperiod nguva nenguva. Ndochibata mubvunzo wabvunzwa nababa wekuti hinotodini matizivisa kuti kune matambudziko akaita seiwaya. Rubatsiro guriko. Kazhinji zvinoitika kana muti tasvika panguva iya yatinoti the mature woman, taakufamba or transitioning towards menopause, zvinhu zvakakosha kundoona chiremba wako. Wasvika kwa chiremba wako, isusu tinoita general check-up yekungokuvheneka kuona utano hwako, chitarisa sugar, BP, totarisa muromo yechibereko, zvekenza zviya, general well woman. Pane matests anoita okuona kuti mabhonzo achiri akatsvinda here. Pane mascreen anoitwa ekuonekwa nyaya dzebreast cancer. And then tochinzwa newe dambudziko rako kuti riri kunyanya kukuaffecta upenyu hwako pakai. Kune mishonga inonzi hormone replacement kana uchiqualifya unopiwa ende zvinobatsira. Dzimwe dzenguva kune mapirisi asitombori mahormones. Dzimwe dzenguva just counseling and kungochinja the way you live your life, exercise, kudya utano wakakwana, zvinobatsira kudzivirira mamwe matambudziko amunosangana nawo mumenopause. Mashoko echenjedzo. Pambobuda ipapo pakutaurwa zvataura nachiremba, madyiro, machizve zvataura nachiremba, pabuda zvakare kamwe kakudya kanokurudzirwa zvakawanda. Manzwa pataurwa zviyo kapo. Hati mazva kana kumusha cheko kana munhu akamboti, noti kumusha kwaimboti, kumusha vaimbopota vachiti kana munhu akamboita saafenda kudai unzi vafa, potomboita mari ronzi mubikirei poriji, ozonzi adzudzunuka. Adi kazhinji vaishandisa zviyo. Manzwa upfumi huri muzvikudya kwedu kwechinyakare. Ngatisangane muchikamu chinotevera.